After a long time, Nelson Chamisa apindira atara mashoko ekuti self God and people. Auya nemashoko amuona kuti munyika yeZimbabwe aiwa muri kuitwa ma-abuses kana ma-violations ema-human rights. Tiona people they are not being satisfied, havazogutsikana awa nemutongo uri kuwana zvinhu zvinoitika kana neimpact inoitiwa nethe government yamoziva yakaiswa nazingizo chabangu panguva inoi. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa naNelson Chamisa on the Sabbath day mzara naso ndobva subscribe or like or turn on the bell icon. Timida paendo pake anoposta this picture amuri kuona rakanzi self God and people wenyura achiti the covenant to be the Lord's people and restoring worship. Then Jehoiada made a covenant between himself and the king and the people that they would be the Lord's people. 2 Chronicles 23:16. Serving the Lord is the whole duty and sole purpose of the earthly existence. Let us all make this solemn and glorious covenant with our Maker to be His people. Blessed Sabbath to you all. Anoshare a Sabbath blessing yamurukona yaruya pana pachiti aiwa we must serve the will of the God pamwe chete nekunzwawo mawills evanhu. Panapa tiona kuti as the political leader Advocate Nelson Chamisa tikuona kuti vanenge vachilida vanhu but anenge ari another entitlement anozoti ndolida vanhu but ndichipa leader awa ndiri under the almighty. Tina Mwari mukati, tikasaisa Mwari kumberi hapana kwatinoenda. Mashoko anosiyiwa naNelson Chamisa muzvara nhasi but tiri kuona kuti aiwa people they are now waiting for him. Vanhu vangomirira kuti aiwa Nelson Chamisa zvichingoita nyika yedu inenge yanaka. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Na comment section yedu musaona subscribe or like and turn on the bell icon.